Kweduno mabuja akanaka tinokutambirai kunhaudzo manhoko dzanyasi zuva rochigumi nonhanhatu mwedzi uno waiye chikumi kuZouth Africa izuva rochidiki rinopemberewa pasi rese rinozivikanwa nokuti Day of the African Child. Idi mwana waAfrica nhamo unayo. Tinenge munhau dzanyasi kanzuro yekwaMurehwa inoramba ichida kudadisa manduwe. Hino kuti wekwedu wachazozvifungawo rini zvawanoita wekwaMurehwazvi. Kureketa kuno vari kuti kubva mangwana kusvika zuva rochi25 mwedzi uno vanenge vari kuita katomokanyai misangano yakasiyana siyana kumawadhi ese zvawo. Idi zvawo abiyedu mazezuru yaya anenge ari kuitiwa zvino. Hino kweduno zvichasvika rini kubuja. Wamwe wanhu wawadziwa fani charumbira achireketa kuti misangano iri kuuya misangano yochokuita nogukura hundi yakagwarashiwa wazhinji iya kumaTebeleland nokuMidlands kwai misangano yacho misangano bayo azhinji yomunhu wese kuri kupinda basi. Avo vanhu wakavhiringiwa nogukura hundi yacho. Manduwe pakanyangariwa apo nokutoti nguva yakaparwa namunangarwa iya achiti kuchaitiwa katomokanyai kanenge kari kavanhu vese pajekerere nonyaya yegukura hundi kachitungamirirwa nayo ana mambo. Kuno ipapa zvachinja pokare apa munangarwa achiripo bamanje. Hino kuti zvirikutikaira sei tikatirambe takaparinga ipapo tinenge tiri kunyepai kuti zvichatikaidziwa sei asi kutoona kwedu palibe chichasimuka bapa wanhu watogara watodhiniwa fani zviri kutoreketeka izvozvi. Rekai tirape zvedu takaringa kuona kwazvinoenda. Munangarwa nyasi watiwo ndasvika kuchipatara choparire Nyakwa kuti ndione kuti zvirimbotekaira sei. Ndasvika ndiribe kunyepa vanhu kuti ndasvika kuti nyepera kuti bata usu nomuitiro wanoita mushiro wanoita iwoyo wanogosvika panzvimbo paribe kusvika iwo masiya iwo kuribe zvakadando totozviziva kuti wangu watogara watowanyepa kuti tichauya wakatsvaira nokudidi asi munondoziva kuti kana chidziro chakaita kuvhurika mapendi akagwa paribe zvawachachinja nguva ipfupi iyoyo. Rekai tione zvedu kuti kune zvimwe chere zvichaburika ipapo. ZANU-PF warita kupembera kufara kuti kwai munangarwa akona abva aita kwainonzi game changer pachirungu. Idi zvinoita kuhwadza chaiko somapiritsi onororoni. Wota muzembi nyaya chekwai achazobenhuka mangwana achipuwa kuti mutongo unenge uri kutekaidziwa sei. Munondoziva maitiro yavo catch and release wanondodaro kunge wari kuziva zvavari kuita. Apa wanenge watotsvaka hawo kuti wachinje zvinhu unobva waona idi nayo kuti aiwa paribe zvinhu paribe. Rekai tirambe takaparinga kuti pachapedziwa sei pachanhadziriswa sei tinenge tichizokunyepai. ZANU-PF wari kufara chekuti pano kufara chaiko kuti kwai takahwina sarudzo dzese dzakaitiwa kupera kwesvondo kuInsiza Yodzauru Insiza North. Moyo Delani ndiye akahwina nomavhoti zviuru zvinomwe anozana nomakumi noribodzi 7,171 pachirungu. Apa kugutu yokumabuda zuva Gutu East Masvingise Zvarevashe akahwina nomavhoti anosvika zviuru zvipfumbamwe nomazana matatu anomakumi noribodzi 9,321 pachirungu. Pokare kuBhinga kuwadhi yochina kukanzuro yobhinga Munsanka Brian ndiye akahwina nomavhoti mazana mapfumbamwe anogumi 910 pachirungu. Uku kuChipinge wadhi yochishanu Humbe Singatini ndiye akahwina nochuru chibodzi nomazana manomwe nomakumi mana nosere 1,400
1748 votes pachirungu. Nyasi muHarare wanhu waita kumira mhanduwe. Kwapinda anambavha wakapakata mhanduwe ukaita kotora hawo kutoita kotora mari kwai inosvika zviuru mazana mashanu $500,000 pachirungu yenge iri musvo mhanduwe. Paino mafoni nomareptopu nozvimwe zvakawanda wanda zvabirwa mumwe muIndia ari kunzi anobhizimusi muna Cameroon. Idzi takadari idzi tinoseka mhanduwe nekutoti unogotekaira mari yakaita kudari uribe kana munhu anokuchengetawo anovhundutsira vanhu mubodzi. Rekai tisiye zvakadaro, rekai tigoona kuti vachaipedza sei. Mapurisa andoti tiri kuferefeta watosiya zvakadaro. Idi wari kuziva naka ari kuziva hachemunhu waapa mariyo kuti mbani. Kuno kumwe kwaburika kuti kwaitemba muriswa akasungiwa nozuro. Rekai tigoona kuti zvichapera sei kana chiri chokwadi. Tinenge tichikunyepai hedu mabuja. Kambani yeEconet iri kureketa kuti wakomana kwaigotirekererai nokuti takavhiringiwa dandemutande redu, asi izvezvi kwaita benuka tanhadzirisa zvese zvanga zvinetsa pachiribe kana chibodzi chiri kunetsa. Chinotonetsa kutoti ipapa Econetsa iyi iribe kurireketa nozuroyu nomazuva ese wabva mumashure aya zvainetsa uribe kana kuburitsa kana kabodzi kuti wakomana tikunetseka wakandonyarara hawo zii. Izvezvi ndopawa kutata kuya kuti sori munojairira vanhu imi. Rekai tigoringa kuona kuti zvichapera sei rimwe gore. Kuno mhuri yevanhu wana yakagwarashiwa mhanduwe zvirikuita kuhwadza. Eunice, Deborah, Juliet naRetwini Matonde wese wakundotonderwa ipapa nokutoti wakagwarashiwa mutsaona yekukaroi pamugwagwa unoenda kuBhinga. Wese vanhu wawa vanobva kumagunje. Mweya yavo ngaizorore murugare. Mhuri yokwaBlessed Juruvenge ukuru wauya akagwarashiwa nomupurisa yakusunga mukuru wemapurisa Stephen Mutamba Pokare naiye gurukota rinoringano zvinoitika munyika kazembe kazembe. Rekai kuona kuti zvichazopera sei vachabhadhawa mari nomatareyo. Muimbi wekuAmerica anomukurumbira anoimba dzimbo dzochitamato CC Winans kwai ari kuuya kuZimbabwe mwedzi waNyamavhuvhu. Rekai tigoramba takaparinga ipapo. Tinenge tikunyepai kuti zviri kutekera sei. Nozuro uno bhora rikumira rakadandi. Highlanders Hailanga Bhoso iripo ipapo yakajiwa nosimba bhora notuiri kututatu. Scotland ikahwina kukwekwe nokabodzi. Triangle ikaita tiri noEmos. Rekai tigoringa kuona kuti wanoipedza sei iyo nyaya yobhora iyi. Toringa hedu dzirikitika ipo pasi rese. KuSouth Africa kwai vamwe watsano vanonzi Maurice Reeds wakanyora tsamba wachichema kuti kwai Ramaphosa gondiitirawo chino nochino. Kwai Ramaphosa mukadzi wangu akaurayiwa heno nemakoronyera. Wasungiwa manji ipapa uri kunzi ndiyo wakagwarasha mudzimai wavo. Ibi zvakaoma wachena wawa dzimwe nguva zvakaita kunyangariwa. Julius Malema anga aripo ipapa Nyanza achipa mureketo wache zuva rochidiki akareketa kuti agorekai kujairiwa MK Party iri kuita kutambisa mukana, kutambisa mavhoti, kutambisa zvavo wachiita zvinhu zviribe kana nzero. Rekai tione ipapa. Asi chaasingaregeri kuita Malema kuimba kaiye Shoot the Boer. Kwaitorega pakuimba mhanduwe. Rekai tione kuti zvichapera kupi. KuZambia vanhu vari kufara nokutoti hurumende nomhuri yekwaEdgar Lungu vakabvumirana kuti waite tusvino. Edgar Lungu achaikiwa so vamwe vakuru wenyika vakapfuura mumasure mu. Toramba tichiti zvakanaka izvo dai zvaenda mberi. Kwai kuno ndege mbiri dzowaChina dzaenda kuIran. Mhanduwe kwai dzaandodzima dandemutande dzinoita kuti dzizikanwe kuti dziri papi dziri kuendepi.
kwai kundodzima zvawo kwakunyarara. Wazhinji wari kuti wauya kudonhetsa zvombo imomo muIran imomo. Regai tione kuti zvichaenda nekupi. Ukuwo Britain kwaiyaisa mudzimai wokutanda kuti atungamire wasoriwo munyika momo anonzi Blaise Metrowell ana makore 41. Regai tione mhandiwe kuti zvinenge zvichienda nekupi. Acharikona chire basa irori. Heno mhandiwe tinenge tichimunyepa iyi. Uku mitambo yoFIFA Club World Cup iri kusvota. Inoita kurwadza kana kuireketa kana kuiteera tikiiteera pano kurwadza kwairi kuita. Regai tigoona kuti zvinenge zvichienda nekupi. Tinenge tichizokunyepai zvizere. Takadaro hedu isusu mabuja aiwa tagumira pano. Ndini wenyu mhandiwe Ruonawo.